kugokwe kana ari kuharare vakatanga kuenda vanoenda nguva imwe chete. Zvakatanga kuitika mushure mekunge baba vadzoka. Okay, vanoenda right, vadaro vanotaura vachiti iwo takazoona rimwe dambudziko rekuti isusu kana takarara tine varume vedu tikasvika nguva yokuti toda kufara nevarume vedu pane munhu anopinda pakati pedu achitivhizura zvekuti mumwe kwake mumwe kwake kana kuti vanongoita senge kupepuka kuti pakati pedu panenge pane munhu pavanopepuka voona hapana munhu asi zveshuwa vanenge vatobva munhu mwe pake. So vanga vasina nguva yekufara. Right, kumba kwaamai ava kune kitchen imwe chete yange isikadhiridzwi mudhuri yakatsva 4 times ichizva, but panotsva kitchen iyi inotsvawo masaidhi mese umwe, but pachiruvi pamusoro pachizvibabara hapati. Vanotozoita pakuzopaza ivo pogadzirwa zvakanaka. So varume vese so vanhu vanoziva nokuti kana ukaitwa kumafunction vaisangana vanhu vakanga vakutaura vese ngoti umwe anogona kufona achiti vamunini kuno kuiri ndiri kurwara soso kusvika vatozoona kuti vese vanorwara chirwere chimwe chete ndobva vaita meeting kusvika vati vakomana inini kwangu nemunyaya iitika zvakare kana ndakarara nemudzimai mumbomo pane munhu anogona kutipindira pakati kana kuti tinombozviona sekuti pakati pedu pane munhu aripo. Saka isu hatichazivi toita sei kusvika vakomana vaona kuti no chirwere ichi ndichokumusha kuvakadzi vedu ndo vari kukonzeresa. Ndikutaura nemadzimai avo, madzimai vachibva enda kudzimba dzavo vese kakwanirwa ndizvo madii mati tifambe nokuti kuvarume kuti ada kudzora kudzimba dzedu vachiti ndimirike kuti sei ende gurupu ravo rakutosanganisa nyaya yekuti vachitaura nevarume vavo nemadzimai ava vakadzi vese vakutonyera kuti varume vangoti kumba kwatikaroora kunonaka kusvika vati handei ndo pandataura kuti vakuwasha vese vakakwanisa kuenda pamba mushure mekutumira madzimai avo kuti imbofambai kuti muone chiri kutirwarisa isusu achisi kubva kwamuri here ambwe vakashiredzera kuti mandinanga garai nevakadzi venyu ikoko vakuwasha kusvikatakura hembe dzavo ndokutakura matende ndokuzogara pamba apa nemapoto avo zvakaita kuti madzimai avo ashaye kuti kana ativire pamba apa anenge ari kumba kwaamai here kana kumba kwavarume vavo. Nyaya ikazopindirwa nemasabhuku mukati kuti vanhu vari panapa vasi ukama venyu vakakuzogara panapa munogara sei panapa nevanhu musiri kuchinjana navo mashoko asi dziri hama dzenyu vakuwasha venyu. Tsvagemoni vakadzi vega pasina varume ndo vakatsvaga mubatsiro wekuti izvo aiwa mama imimi makakura makatibereka isusu amuri tite misha yedu uyu ndokubva pauya munhu angari kukadiva kubatsira ndokuti handisanienda kumberi ngatitangei nechakatanga. Chii chakatanga? Ndiani akamborwara nepfungwa pano zvikanzi ndibaba zvikanzi akaenda kunomutora ndiani amai zvikanzi ndimama zvikanzi pamakaenda mutora murume wenyu wakashandisei makamurapa nei makasangana nengangana muprofita here ikoko chii chamakaita kuti munhu atanga kuita zviri right nanhasi ari right makamurapa nei zvikanzi pandakangomuona akangotanga kuita zvakanaka zvikanzi ndinodzorera shoko kuhama kuti kungosangana nemunhu kana kuchirapa kuchipora munoda ino tiende pane imwe nzvimbo izvo zvine munhu ari kurwara muende musangane naye dzimwe dzenguva mune simba riri pamunhu. Mai vakati handikwanisi kuenda ndobva varamba zvikanzi right vanasikana imi pachenyu ndoda kuti muzive kuti ari kukuita izvozvo ndiani nokuti hamuzi vakadzi vevanhu vamuni navo mune murume wenyu mutori pabarika revakadzi 4 murume ari mumwe chete. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, yemeni wo, varoi havana piro mumba, iwe, zvikanzi ngatigare tese right, ndiani aite pese pamunoroorwa aikutengera chipfeko chinyowani chemukati kuti mwanangu kwauri kuenda ndinokuperekedza ichiti unopfekawo chipfeko ichi unopfeka chipfeko ichi chinyowani akabuda ari mai ende vana vese vakatozooneka kuti vese pavanoenda vanopiwa chipfeko ende vakatozooneka kuti pagore rega rega amai ava vanotengera vana zvipfeko but zvipfeko zvikazotaro chindizvo amai ndimi nomutenga zvipfeko zvikanzi hongu zvikanzi tambo dzamaibvisa pakati katambo kungotonza kudai so maikatonzerei pachipfeko chinenge chatengwa cheshe
So amaya vaibvisa tambo kana gore rega rega vaifamba vachipaura zvipfeko zvavo but vobvisa tambo. So amai ava ndo vane mushonga unotamba semurume kuvana vavo. Vana vavo avo kana vachinge varoorwa chinhu ichocho ndo chinenge chichiramba chichiita izvo. Wai muchipa vamwe vanhu varume ini ndagara murume ndiripo ndo chinopinda pakati chichibvisa chi zvikanzi imimi pachenyu makaenda kuhama dzenyu muchibva madzingwa muchinzi ibvai but makanzi izvo kana musina kubvisa zvinhu zvepamuri kuno kumusadzonge zvinhu zvamuri kuchengeta mumba menyu imba yenyu inotsva nei 4 times ende imba yenyu imimi kana yatsva munokwidza muzukuru pamusoro imimi imba matenda ndovhunduka anototyisa pamusoro muchiti ende anonditorera uswa uri pamusoro apa usina kutsva pamunotora uswa munouitei chinziro zvakazoitika mukoma kebe zvikanzi ndiri kuda kuti imimika mutore girazi ramuinaro rine mvura shoma shoma rine tambo dzamaibvisa pahembe dzevana venyu. Yes. Asi tambo idzi makabva maisa zvinenge zvimasora mukati mutambo nomadziri makawanikwa mukoma kebe munei makawanikwa muonikana ini kweri kugoko chinoti kamutsviri karipo kambeva kane murumo murefu ndokakaoneka kachitenderera imomo. Zvikanzi nguva iri kuzvimba varume ava ndo nguva yavanenge vachirumwa aka ndiko vanenge vachivaruma muri kukaona sekunonzi kambeva akadzi kambeva ndiye murume wavakadzi mushonga una amai but chinonesa manje kuti babapa vari kuti inini munotora senge munhu akatoshanya pano andisachandinoziva chiri panapa nekuti inini ndiri kutonziwo ndakamborwara saka kurwara kwandakaita ndave ndisipo pano hapana zvandinoziva saka zvito zvinoitwa naamai. So ndine urombo nezvakazoitika ipapo pane mwana akapinda mumba akatora mvura yanga ichipisa ndokubva adira mai vake. Adira mai vake kutaura kuno kwatiri kuita ndomwe munhu atiri mumaoko emapurisa mushure mekuti izvo amungati mouraya isusu mouraya varume vedu totadza kuita vana but muri mamai makatibereka makatibarirei. So nguva yaitwa zvinhu izvi pane mvura yanga itoiswa pamoto chinonzi izvo no vanhu vanofanira kuti vaite sei vabikirwa chikafu kana vapedza kudya akangoenda kunongonodzura chimugomo zvachiri ndikuva ndofadira mai vake. So mai vake kubva kumusoro kubva kumusana zvese vakadirwa mvura vakatsva. Asi ipapo vamwe vakachivashedzera kuti ano usatiza kana kuenda kopi zvinogona kukonzesa kuti nyaya isaenda mberi. Asi zvamapiso kudaro amai hatisi kumira tira kuti zvinhu zviri panapa zviite sei zvitoro but ndinoromba wakanaka kuti kanhu kai kakaita sei kakabva kabatwa but vanzi ivo kana vadzoka kuchipatara vane zvavanoda kuitwawo ivo zvavakakotaura nevo kuti kana ndadzoka ndiri mupenyu muchadzoka mupesisa basa renyu ndizvo zvavakataura chete kana ndadzoka ndiri mupenyu muchadzoka mupesisa basa renyu. Right. Amai vapiswa vari kuchipatara mwana akapisa amai ari maoko emapurisa vakuwasha vanga vachirwara vaya vari kupi vakuwasha patakapesera ngoma kepi vanga vachingoripo ipapo nekuti vanga varonga nyaya yekunzizvo kurwara kwavari kuita vanofanira kuti vadzokere vari vanhu vari nani. So vakuwasha vakati hongu zvinhu zvabatwa but tinoda kudzokera tichiziva kuti zvinhu zvaita sei but munhu aivabatsira akavambisa kuti no chinhu chaikurumai chinhu chaikonzeresa ndochatabvisa izvo ndichabvunza iko zvinozvi kuti iko zvinozvi vakuwasha vapapi uyezve vakadzokerera but vakuwasha vakatombwisa musasa pamba ndiri mukati motaura nasabhu akati handioneri mhosva nekuti vane chavari kutaura ndo chiri kukonzeresa ende pavauya ndo pavari kuti pari kukonzereswa neso patakateerera nyaya iyi tiri kuzoona kuti apa chikwadi pane chokuita. So ndichabvunza kuti kana muchitenzwa pagokwe